Ndakuchingamidza muchirongwa chenyu Dark Secrets and Confessions. I hope you had a wonderful weekend and alizvambuganga lomnyaga. Tine nyaya dzakawanda dzatawana vedu weka yekutanga nyaya ndakaitumirwa namama vangu. Hanzi makadi itete I have a confession ndazosvika kwamvura yacheka makumbo. Inini ndiri mudzimai ane vana 6, 2 boys and 4 girls. Vatokura plus vave nevana, which means ndave gogo. Asi handizivi kuti chii, asi vana vangu vakomana vakandifuratira. Umwe akarovera Joni kwemakore 20. Tikafunga kuti pamwe akashaya, asi kwete akazobudikira gore rapera hanzi ndainge ndiri mujere. Nyaya yandiunza pano inyaya umwe mwana wangu mukomana andibaya panyamanete. Kuita kundigura kunorira, kunyora kudai ndine pfungwa dzakaipisisa. Vadikane mwana uyu azondipedza power, kuita kutsemura moyo wangu nepakati. Mwana uyu ndichamuti jonga. Tete mwana uyu akamitisa ine 18 years kwakutiza kwakuenda kuJozi. Ndokundisira mukadzi nemwana wake, ndikasara ndichivachengeta. Iye kana kutumira kana senti zvaro, mwana wake ndini ndakaendesa kuchikoro kusvika apedza. Asi mukadzi wake akambotanga kamirira, akazoona kuti ainge akagarira guyo sembwa kurindira dongi rakaora chairo. Inini tete nemukadzi wake tainzwanana chaiko, aive munhu kwaye. Kunyangwe izvezvi handina kana chigumbu naye. Akazoinda papera 10 years kwakuzoroorwa zvake kumwe. Mwana wangu ainge aita zvekuti kwakaenda imbwa ndiko kwakaenda tsuro. Tete regai ndimbochema. Ndakazoita zvekunzwa nemakuhwa nevanhu kuti jonga akaroora kechi2 atova nevana 2 plus akanovaka kumusha kwemukadzi uyu mansion chaiyo. Ini mai vake ndiri kugara muka 2 rooms, kakandisiya ndichigara nevazukuru vehama. Kunzwa izvi moyo wangu wakaita kutsemuka. Ndainge ndaita kunonzi kubayiwa nepfumo pachipfuva. Vedwe ini ndichiita kudya nhoko dzezvironda. Mwana wangu kana kundicheuka kunovakira mukadzi wake imba vehama. Ndiudzeiwo kuti chii ichi chinenge ngozi yechichawa. Vedare nyaya yazonyanya kundigumbura ndeyekuti anoudza vanhu kuti ini hanzi ndiri muroyi, handibvariri magumbeze, ndiri chatopota chaicho. Hanzi mukadzi wake akafamba akaudza izvi. Uku hakusi kuzvitsvakira ngozi here uku. Kokana ndiri muroyi, ndakamboregerei kumuroya kare tete. Ini ndiona kuti mukadzi wanaye hazi munhu akanaka, mutumwa waSatani chaiye. Devhu paamire akaita kuti mwana wangu andifuratire nemhuri yake yekutanga. Nezuro chaiye ndakashayikirwa nehama yangu ndikakumbira kuti andipe mari yebhasi. Akati hana, dai akamira ipapo chete. Asi kwete wakundisendera proof yekuti aingatumira mukadzi wake $3,000. Vehama, izvi zvakandibaya pabhonzo chaiko, kuita kundishotesa ini. Hazvisi izvi zvega zvaanoita. Anoti chero akauya kuno hasvike, kana kuzondiona anoenda kumusha kwemukadzi wake. Hanzi ini ndozomuroya tete. Mwana wandakatambura naye kubva iri nhumbu ndiye akundiita chikorobho kudai, kundiita muroyi. Asi ndazosvika pakubatwa nepfungwa yakaipa. Ndiri kutounganidza mari kuti ndiende kuChipinge uku kuna sekuru vandakanzwa. Ndafunga wekuita huku inomwa mazai ayo, nekuti uyu andigumbura chaiko. Ndoda kuti sekuru ava vaite kuti atamburise chaiko, kuita rombe remakoko, kufa achinanzvwa anembwa mustreet, nekuti ndiye agofa mago. Ngagadzire kurumwa mwana uyu, ndazomufuratira. Ndinganzi ndakatadza here shuwa. Inini kubva ndichikura handisati ndambobata mushonga. Asi uyu ndiye andituma. Achafa rufu rucharwadza iye nemukadzi wake. Ndichadzidzisa chikoro chaicho. Handingaitwe fuza nemwana wandakabara. Chekutanga ndoda kuti arudze zvese zvaanazvo, agoziva kuti amai havasurirwe pameso. Ndibetserewo vehama ndisati ndaenda kuChipinge kuti ndatadza here. Ndichatevera macomment section ndichinzwa. Tsamba yakanyorwa neSaturday makuseni. Saka ini Saturday makuseni, ini Sunday nezuro handina kuposta. Mama vari kuchema kuti mwana wandakazvara hana chaanondibatsira nacho. Number 1, wakanovakira mudzimai wake imba mansion. Chechipiri, akatotumira proof of payment yekuti akatumira 3,000 mukadzi wake. Saka hana mari kupa mama kuti vaende kurufu. Mama vaindira mberi vakati ivo havasati vambobata mushonga muupenyu hwavo. Asi mwana ari kuvati ivo muroyi nekuti mukadzi wake ndiye akafamba.
akanoudzwa kunzi mama vanoroya. Chimwe zvakare maona kuti mama vajonga vati ivo akamitisa akaenda kuSouth vakasara vakachengeta makoti vakaendesa mwana wajonga kuchikoro kusvika apedza. Asi still Jonga does not haana relationship na mama, hatumiri kana changani bhegiri namafuta nerice. Ndiri kungotaura wangu kuti panoda kuti paito tsvakurudzo kuti tizive takavaka manshoni ndiani tisati tamanya kuenda kwaChipinge, ko tikazoona kuti vakavaka manshoni ihanzvadzi dzomukadzi iko kana mai vane vana vakawanda handiti anenge angova mahunga. Saka we don't want to make permanent decisions while emotional. Ngatipindei munyaya inotevera. Iyi ndakaitumirwa nevaigara kuZaka after taverenga nyaya iyaiya yekuZaka. Maswera sei tete, I have a confession. Indauya ndanzwa iya yaticha wekuZaka rinopisa yamakabva kuverenga. Ini ndakambogara kuZaka zvokwadi. Zaka rinopisa. kuZaka kune vanhu vasingabva riri machira. Dai ndisina kuzvionera pamhinosofohla ndaiti pamwe manyepo, asi kwete ini ndakazvionera neangu tu aya kuti Zaka igehena chairo takazosiya musha wedu nekuti tainge taona mashura chaiwo mumandara waamai. Panext pataigara paigara vamwe gogo netuzukuru twavo. Gogo ava ndichavati mbuya vaJoe. Pazasi pambuya vaJoe paigara chikara chaicho. Amai ava vainzi Mai Shai. Amai Shai vaityiwa kunge munhu akazora mafuta eshato. Wese aivaona aitanga kudedera kunge rutsanga ruri mumvura. Dunhu rose raiziva kuti Mai Shai vainge isiri imbwa inohukura isingarume, asi iya inokatura yakanyarara. Vaisanongedza anoswera kokuzoti iyo fesi yacho yainge kunge chivhundutsa pwere chaiyo. Vanhu vose vaiona murume wavo vaingoti ko mushakabvu uyu adii kuzorora, nokuti tete murume waMai Shai rainge riri coffin chairo raifamba. Baba Shai vaisataura nemunhu, asi mashandiro avo zvaisaenderana nemuviri wavo. Skini yaita kunge ganda regaro chairo. Vamwe vaiti Baba Shai vakashaya kare, asi vakamutswa naMai Shai kuti vaite mushandi wavo. Puppet chaiyo. Nyaya ndiunza pano inyaya muzukuru wambuya vaJoe Giro. Nyaya ndiunza pano inyaya muzukuru wambuya vaJoe Giro uyo akapiwa nzungu naMai Shai. Mwana ndiye pasi D kwakutanga kusandura mazita. Ndiye pasi D kwakutanga kusandura mazita. Uyo kwakuenda kunyika dzino. Dai vasiri mbuya vake vakazotora sote magodo vakamukwiza. Dai tichitotaura zvimwe. Musi uyu pakaitika chisoneko chaicho. Mbuya vaJoe vakavirima nehasha kwakudya magakama mbishi chaiwo zvekutya Mai Shai zvakamukanganikwa. Vakaudzisa Mai Shai chese chakatadza imbwa kuseka kunyinama zvayo ichigona. Kutuka kwese uku Mai Shai vainge vakasona muromo kana kutaura zvavo munhu aisavaziva aiti munovanyepera, asi kwete imbwa nyoro ndidzo tsengi dzamatoo. Mai Shai vaiziva kuti usiku huchasvika. Vanhu varara. Vanhu vakazomutswa nemhirizhonga. Apa mbuya vaJoe vainge vatumirwa ami yenyuchi naMai Shai. Mbudzi dzambuya vaJoe dzainge dzotandadza dzese dzarumwa nenyuchi. Chokwadi vakafa hapana chavakaona, musha wese kuzara nyuchi. Vanhu vakamboedza kupisa mataya asi hapana chakachinja. Izvi zvakaomesa mate mumukanwa. Tainge taziva hedu kuti mbuya Joe vainge vagofa mago kuzvigokera moto muziso. Ndisati ndaendera mberi, nyuchi idzi dzakabuda mudura raMai Shai. Kadura kadiki kaisapera chibagwe. Plus kana votora uchimomo waishama muromo kuti kadura kadiki kakadai kanobudisa mabhaketi 5 euchi. Chero kukaita nzara iya yamangwiriri ivo chibagwe chavo hachiperi. Plus idzo huku raivafararira chairo. Vakangosvika pamba penyu vakati inga huku dzenyu dzakawanda, chiziva kuti mangwana munomuka huku dzese dzakafa kuita kunge nunze. Mbuya vaJoe vange vakaita sembambaira kuzvarira muvhu pasi pavana vavo 8 pakasara 1 dzenga. Mukomana ainzi Mhoshwa ainge asina chine musoro chaita. Mbuya vaJoe vakazofonera godobori uyo akabva ari chitsoka ndibereki achibvaniswa neino mhungu yakasvetuka mudura riya raMai Shai. Izvi zvaita kunge Nigerian movie. Asi Zaka haritambwi naro, igehena chairo. Kupisa kwacho vaya vanonamata nemadzichechi ndivo vakazonunura mbuya Joe. Vakaita maprayers for 3 days ndiko kuzoenda kwenyuchi idzi. Chokwadi hakuna chinokunda simba raMwari, asi hondo iyi yainge ichangotanga.
Mhosva akauya akadhaka kwakuudzisa mai Shai uroyi hwese kwaanga achagotyei kununa iye anga agara asasikwa kudhara. Kwakadoka mhosva haana kurara achizhamba achiti tuvanhu tudiki twainge tuchitamba bhora nemusoro wake plus nhengo yake yakafuma yakazvimba kunge pakati apa pane rimwe zigumbu. Izvi zvakaomesa mate mukanwa. Mbuya vaJoe vakadedza vana godobori vemhando nemhando asi hapana chakachinja. Mai Shai vainge vari chatopota chaicho panyaya idzi. Mwari ega ndiye aivakundisa noti tun'anga twaizvezvi tunopefoma madhirama. Ambuya vaJoe vakatozotiza vaona kuti vakaita zvekutamba. Mhosva wavo aizoita nyama yamai Shai. Izvezvi pamusha pavaidongo chairo. Mumwe musi Shai mwana wavo akadzoka kumba kuzoona vabereke asi takazonzwa Shai namai vake vokandidzana mashoko votakurirana nyoka mhenyu. Hanzi naShai moti handizivi kuti munoroya ndimi mandishayisa mbereko. Zvikanzi namai vake ndoda kuona ukanogara kumurume ikoko. Hapana kupera mavhiki maviri tikaona Shai adzoka. Hanzi murume ati handigari nengomwa. Taiziva hedu kuti mai vake vainge vaita zvavakataura. Shai akazonyengerera mai vake ndiko kuzodedzwa nemurume wake. Isuwo takazotama taona kuti tinopera nechekuchera. I have a lot about my Shai. Part 2 coming. Saka rinopisa. Tazvivira toga kuti kwai mukoma mhosva vakazomuka vava negumbo retatu. Gumbo rakareba so pano nekoko mupakapa pakati pemakumbo apa. Mai Shai vabata mushonga koidzo mbudzi koidzo huku koiro dura. Kwaidura ramai Shai ranga riri doko kudai asi January to December, Monday to Sunday, 24 hours a day, 365 pagore. Chibage chainge chisingaperi. Vanhu ka ndinowakuhla. Even yenyuchi idzi madziwa kuti kwai nyuchi dziriko kwamai Shai nyuchi vaitumira nyuchi. Handiti moza kuti zvezvita kutonga kuona nyuchi pambavha dzakazara. Aiwa kwamai Shai dzakatanga kare. Zvinhu zvese kwai nothing is new under the sun. Mazvihwira moga dzezaka. Regai tipinde munyaya inotevera. I hope handina kusiya nyaya dzamunenge matumira. Guys, kana munyaya dzenyu musina kuverenga, don't take it personal. I become so overwhelmed message acho anenge akawandisa. Saka ndinozongogumisira ndakangamwa dzimwe nguva nditi so it's not personal at all. Regai tipinde munyaya inotevera. Wigi yangu makasimba here tete. Munyori anyora emasecond hand bhurugwa andidzorera ndangariro dzangu kune zvandakambosangana nazvo kumashure. Chokwadi tete kukura kubva munjodzi ndakazviona. Iniyo nyaya yangu yakada kufanana neuyo wemabhurugwa asi ini yangu ndeyewigi tete. Ndaive nechifunction changu chekubasa chandaifanira kunge ndichiluka tete. Hembe dzainge dzakarongeka, bhutsu dzainge dzavaipo, chainge chasara ihepisi. Saka ndakaenda online ndikati ndiri kutsvakawo hepisi nemunhu ane price inotya Mwari. Saka ndakaendawo pabhuku remeso pane rimwe gurupu rinoita zvebuying and selling. Ndikanoisa post yangu ipapo ndakatena manotification on zvangu. Ndakazorora ndakadaro. After nenge maawa mashanu post yangu yakatanga kupindurwa nevanhu vachitengesa mawigi avo. Asi nangu ndaitsvaka wigi yekufunction ndaizopfeka musi uyu sekuti normally I'm not a wig person. Inondinzwisa musoro ndinoipfeka pano neapa. Saka pakazouya umwe mutengesi achiti aitengesa wigi yake ne20 needed. Ndakamutawo yekuseri tigopedzisa nyaya dzacho. Akauya akati zvechokwadi aitengesa wigi. Iye aitovagera musoro achiti ari kuda kupindwa nemhepo sezvo summer time yainge yasvika. Akatosenda picture rewigi 18 inch Brazilian good grade. Indava yakachipa. So ndakazvibvunza mibvunzo tete. Sela akanditi yaiva giveaway price. Saka ndaifanira kuita decision nekukasika. Ndakaona iri good deal ndikatoenda nikazeni wangu kuti anoona kuti ndainge ndisingatengeseri mudhosvo here. Kazeni wangu akaenda neni tikanoona wigi iya. Kazeni wangu akati raiva good deal iri. Kwainge kupiwa mahara asi ndichizoita makore narufudze iri. Takabhadhara wigi iya. The lady was nice, well kept tete. Zvekuti ndakamboshaya kuti sei anga agera vhudzi rake. Ndakati ndatenga wigi ndikatopa kazeni wangu kuti anoinaisa oita shampoo kwava kuikondishina nekuiaina kwava kuisa matongs kuti zvinhu zvamake sense. Ende zvechokadi yakabuda nice zvandaisafungira. Asika iyo
nyaya yekuda mabhero second hand yakandiparira. Ndinoti second hand wig tete sekuti wig yaiva yakambopfekwa neumwe, although it looked like brand new, smelled like brand new, it was not brand new tete. Iko kuda zvakachipa kune makuva pasi kwakauraisa vanhu vazhinji. Ini ndini umwe akapotsa afa asi ndakaitirwa nyasha to live and tell the tale. Function iya yakaitwa gosh, I was looking my boss tete, kana zvainzi kuvhara nhama ini ndainge ndakaikwidibira kwete mbichana, asi tete zvinonzi kamoto kamberevere kanopisa matandamere. Dai ndakaziva haitunga. 3 weeks after function yapera tete ndakangonzwa kusosonwa pakati pemusoro wangu. Ndakatombonotora kamu ndichiti ndikwenure, asi kuvawo kwacho kwemusoro was getting worse each day. Ndakatombofunga kuti malaini andainge ndarukwa tete. Saka ndakaenda kusaloni kwekazeni yangu kuti andirudunure ondigeza musoro nokuti maivava zvekuti heki. Ndakasvika ndikagara pachee tete. Kazeni pakanobvisa heti yandainge ndakapfeka ndokuona musoro mangu mune tukonye tuduku tuchena twakaita kuchena musoro wese. Kazeni wangu akatoshamuska kuti chii chakuitika, sekuti ndaisa skrima ndichizunza zvekuti vanhu vakatombomira zvavaiita vachinditarisa vachifunga kuti kuda njere dzainge dzatamba nevana. Vamwe mungafunga kuti inda, kwete dzanga dziri inda tete, nokuti inda ndinodziziva chose. Dzakatosiyana netumakonye twaive twakazara mumusoro mangu. Kazi akadudunura akaona haikona mhane musoro waiva wakazara. Ndakaopta kugera mapundu andakabuda aibuda rurwa tete, ndainge ndisina zera nawo. Handingati yaiva tsvina nokuti ndisati ndapfeka wig iyi. Kazeni wangu aivaita wash thoroughly nekui aina. Saka what went wrong and where? Ndakapiwa type yese yemafuta amungafungidzira. Saka zvaita mapundu aya waiti ukamboti zorei mushonga omboita nani mbichana oita senge avakoma, kana obuda aita senge atumwa, zvekuti scalp yangu yaita senge yakaora apa kunwa. Ndichibuda urwa handichatauri zvangu. Ndainge ndisina confidence pavanhu. Allergies zvese ndakatestwa ende ndaive ndisina kana gluten allergy. Medically I was fine, sekuti hapana chaiona pandiri chakashata tete, asi physically waitoona kuti ndiri kudzimbikana zvakanyanya zvisina kana kuda kuudzirwa. Munhu akazopedza nyaya yangu ndeumwe murume ndakasangana naye pakati peCBD. Akangonditi vatete, ko munopfekerei vhudzi revanhu vakafa? Indaive ndakatoita ignore zvangu. Ko handiti mazuva iwayo ndainge ndangogara ndapfeka heti? Handiti musoro wangu waive wakaita senge gapu remunzwa riya? Vakanditi havaikwanisa kutaura nyaya yavo pakati pedhorobha, asi kana ndaida ndakasununguka kuya kuchechi kwavo tete. Ndakazongotora madirection ekuchechi kwavo, asi ndine kakushora ndichiti ndo business zveiri. Chechi yakamboadvertiswa kopi, handiti munhu anoenda kwaanoda. Ndakazongoenda kuchechi kwacho tete anyways out of curiosity. Ndaenda kuchechi service ikaitwa iri pakati pakaburuka prophecy yemunhu ainge aitwa torment nemusoro wake. Takasumuka tiri vaviri, umwe aitemwa nemusoro zvakanyanya, neni ndaive ndine maronda asingatarisike mumusoro tete. Aitemwa nemusoro akanamatirwa akapora, asi prophecy iyi yaive yakanangana neni. Pasa vakatsanangura matangiro azvakaita kunge vaivepo. Vakanditi munhu akanditengesera wig aizama kuita get rid of mweya wemunhu. Pasta vakatsanangura matangiro azvainge zvaita kunge vaivepo. Vakanditi munhu akanditengesera wig aizama kuita get rid of mweya wemunhu waakauraya. Saka vasikana ava vaita zvemahookups. Muridzi wevhudzi akabvatora madrugs akawanda, akakurira system yake, akaita heart failure. Nyakunditengesera wig akabva agaya kuti oita sei mari, akabva abvisa wig achida kuita marecoveries emari yavainge vashandisa kuita mahookups. Saka kuti aite quick cash aifanira kutengesa nemari yakachipa kuti akwanise kunotenga madrugs akauraya umwe wake, sekuti ainge ava addict. Saka maronda aya was because muridzi wewig aisafara nazvo, aida wig yake. Saka kuita maronda musoro kwaiva kuti awane zororo. Ndakazonamatirwa maronda aya, ndiko kuporawo kwandakaita. Wig iya pasa vakanditi ndinokanda pane mvura inoerera, ierere ichienda zvayo nemvura. Kubva ipapo ndakadziza tete chese chinonzi bhero second hand yeumwe handibati tete. Chero midziyo zvekuti uri kutengesa fridge wardrobe handidi kana kuzvinzwa tete, ndinotanga kubvunza kuti ari kumboitengeserei to begin with. Chero bhero remunhu second hand handibati tete. Encounter iyi yakaita kuti ndigova munhu anogara ari suspicious. Kutrusta munhu chaiko tete kuchandinetsa mukati meupenyu nekuda kwezvandakasangana nazvo. Vakasangana neunfortunate situation yavakasangana nayo. Vakatenga second hand wig ikaita maronda ikazodidi, mastori achona tiri ipapo.
ndiri kutengesa kamera yangu. Pane ivo vati havachatenge masecond hand, ndabva ndatofunga kuti indiri kutotengesawo kamera yangu. This is a Canon M50 Mark II and I'm selling this. It's for vloggers, serious buyers only. It's going for 10,000, non-negotiable. Okay, in a kit lens, you can use it in a battery, and in a battery. Zvese zviripo, ine tuma extras. Serious buyers only, 10,000 rand, $500, non-negotiable. Nekuti ndakaitengawo ichitodhura kudarika ipapo. Handiti ine malens zvese zvakarongeka, ine kit lens zvese zviripo ipapo. If you are a vlogger or if you are a YouTuber and you want to have a camera, serious buyers only. I usually sell to people in Zimbabwe and they buy, they are serious. Saka namuchauya munoya muchibvunza vati havatengi second hand. Second hand ichakusirai makoni. Uyai mutengi. Alright, regai tipinde munyaya inotevera. Tete makasimba here, ndine nyaya ndakasangana nayo yakandikatikamadza zvekuti kuitaura ndinototya chaiko, nekuti vanhu vanogona kufunga kuti brain dzangu dzava kutaika. Umwe musi nchibva kwachirumanzi tete, pane program dzandaifambira ikoko, ndakaona kamwe kafiga kaifamba zviri swift and smooth, kashadhako kaisava nemutumbi wemunhu. Aiwa, asi waiita semumvuri, kunge bepa uchipepereka. Ndichida kuzama kunyatsoongorora kuti chii chaitora nzvimbo. Mota yatainge tiri yakaita head on nemota yaiuya. Hama dzangu, zvinhu zvakaitika ipapo hazvitombonzwisisiki, nokuti passport pacho paingova pamene. Vanhu vaive pedyo vakamhanya vachiburitsa vanhu mudzimotikari. Motikari dzakaparara, asi akaita rombo rakanaka kuti hapana akarasikirwa neupenyu. Vamwe vakangozomhanyiswa kuchipatara kunorapwa mabruises nekuoneka kuti vainge vasina kuita internal injuries here. Ndakaona Rufu, pane wanga auya kuzotora nenzira accident, asi vanhu vari kufunga kuti ndakakanganisika brain. Vari kufunga kuti ndakaona accident. Accident ndakaiona ichiitika. Kuda kuzoshaya akafa, Rufu akanyara kuti ainge aonekwa. Tete ndine mubvunzo wekuti kuona kwandakaita Rufu zvingava zvine chirevo here mukati meupenyu hwangu, zvekuti ndingadzi ndinofanira kudzifambira nyaya dzacho, hazvina basa. Zvakangofanira kuti waona nyoka ugonzo. Vehama zviriko here izvi? Ndini ndava abnormal. Saka vari kuti ivo vakaona Rufu wacho aifamba kunge mumvuriso asi pasina munhu. Next thing, head on. Saka vari kuti vakatoona Rufu chinhu chiri physical, like it's a person or it's something, you know, it's a substance. I don't know. Yeah, but vakaona something that is physical, Rufu. Saka Rufu wachona aifamba aine mumvuri. Saka Rufu vakamuona. Saka vari kubvunza kuti vari right here kana kuti vasiri right. Nekuti ndandauri chaiwo chiri kutoitikawo, asi I think vari right sekuona kwangu. Vakaona Rufu. I actually thought kuti vakaona Rufu as kuti mota dzichidhumana, asi vakaona Rufu mumvuri weRufu, the valley of shadow of death. It's a physical thing that they saw, that she saw. Right, regai tipinde munyaya inotevera zvakare. Buri musofa. Makasimbere tete, ndiri mudzimai ane makore 28 uye ndakaroorwa ndine mwana mumwe chete. Pamba patinogara ndepama in-laws tete, asi pane nyaya yaigara ichinetsa pamba apa tete. Waiti ukatenga gokoko rechibage reupfu ranga risingaiti mazuva 4 rinenge rapera. Kuti kana ari semafuta ungaita sekuti pane ari kumwa. Hapana kana chaimeka sense, especially panyaya dzechikafu. Dai paigara maroja waiti zvimwe kuda vanopinda vachikumbira nechemwoyo, asi kwete painge pasina maroja. Saka ndaishaya kuti zvinofamba sei. Asi dai anomadoro ndaigona kuti pane ari kunokora upfu oro kudira mafuta achinotengesa kuti waone mari yefodya. Asi doro iri kwete tete, handizvo tete zvaivapo. In fact zvinhu zvaiitika pamba apa hazvina tsanangura, zviri mysterious tete, zvinonetsa kuexplaina. Pamba apa taingogara tiri vaviri
nababa Leo vabereki vaigara kuPrazi. Baba Leo vaiva last born pamusha, variwo futi the only child vari muZimbabwe. So vabereki vakati pasabva pamba apa patowana anochengeta nekumaintaina kuti pasazonyanya kuisakara kuti asenge pakatamiwa. Ndainge ndisina dambudziko nevavakidzani vangu tete, ndainge ndisina dambudziko futi nevabereki vangu vanyowani vandainge ndawana kubudikidza nemarriage. Takagara zvedu nababa Leo zvakanaka murudo murunyararo tete. Asi zvandambotaura kuti pambapa paitika zvinhu zviri strange. Maneru wainzwa kuti pane chiri kufamba ubatidze light hapana chaunoona, but still feeling yekuti pane chinhu chanditarisa haina kupera, kunzwa sekuti pane zvatinogarisana nazvo asi tisingazvioni. Zvisinei china manenje achifambisi chinotanga mavara acho aonekwa. Waiti ukagara pasofa wainzwa kuti pane chinhu chiri kufamba asi tete sepamba painge pasingagari vanhu vazhinji. Inofungwa dzangu ndaingozviudza kuti mumasofa mainge makaberekera makonzo, saka zvaida kuti timbotenga mapiritsi emakonzo. Takaita sekudaro tete, still waingonzwa musofa kuti mune activity iri kuitika. Ndakazofunga kuti whatever chaiva mutete chitsviremo kana gonzo iri raive rakabereka imomo, chero zvigonzo nyana zvacho zvaizofira imomo, tinenge tazorura. Tete takaronga nababa Leo kwava kudziisa rinozi mugomo remvura, kwava kudira, kwava kuduburira zisofa riya, kwava kunoona haiwa mhani pasofa, pasi pesofa pane mwena. Baba Leo vaida kuisa ruoko, ndikati aiwa taifanirwa kudira mvura inopisa kuitira kuti whatever chaivemo chitsviremo. Takadira zimugomo remvura tete, takashamisika dzedze richiita high jump rakashamula tete kuita kuvanga richitiza. Chikuriro changu chese handisati ndamboona datya rakakura kudaro kunge kamba. Zvainge zvisiri normal izvi. Handiti matatya ese anofanira kugara pane mvura. Saka source of water yairwa nepi, kuti ndiro raitibira hupfu nemafuta richisepi, kuti datya iri raiva remuridzi kana zvakadaro tichazviona nekufamba kwenguva. Muvakidzeni vedu mbuya vadhori vakafuma muromo uri mumhino vachirova bembera kuti isaita basa rekupisa vana vevamwe. Takangotadzana baba Leo tikatofundira vana mama tichivazisa zvainge zvaitika vakatoti vainge vasangana dambudziko rakadaro vachiri kugara pambapa. Zvakatozopera vainda kumusha vakatoshamisika kuti chii chaitora nzvimbo. Vakangotikurudzira kuti tibate munamato nguva dzose. Kubva ipapo hatina kuzomboita dambudziko rekukurumidza kupera kwezvinhu. Mbuya vadhori ava vari kungoti nanhasi tikavakwazisa havadaviri. Takaziva hedu kuti takarova chidhoma chikanotizira kuna mai vacho. Tete ndinoziva kuti pane vanotambudzwa nezvinhu zvakasiyana siyana mukati medzimba umu. Ndinoda kukurudzira ndichiti pfugama unamate, hapana chakambokundwa neprayer. Mwari hadhakwi nguva dzose, anongoramba ari Mwari zuro, nhasi namangwana. Amen. Amen. Mwari hadhakwe. Pane nyaya yandakaona paFacebook pane rimwe group randiri, nyaya iyi ndakabva ndangoti I think let me just share with the other ladies kuitira kuti timungondiudzawo kuti munofungei. Hello murume uyu ari kunyora nyaya. I married my wife 7 years ago. I've never found her attractive and I still don't think she is attractive, but she's a well-behaved woman and a breadwinner. Takaenda ku UK 2016. Akaenda ku UK 2016 and I followed her after 1 year. I've cheated so many times and she caught me cheating several times and she's always willing to make things work. I'm now getting tired. I want to move out, but she's always begging me. I don't even enjoy having Stonian naye. I just want to finish and go back to sleep. But she will try to cuddle me and I deeply hate it. I want to live my life. I'm going to just pack all my bags ari kubasa and move out. No, we did not come here COS. I'm not going to be held hostage. Sorry about the rent, but I'm fed up of living a fake life and pretending to be happily married. Pazasisvika kune vakadzi vaya vanoti murume harambirwe chiuri, tati mudzidzewo self love yakakosha pamwe. Ndiyo nyaya iripo yandibata chaizvo kuti baba vari kutoona kuti kwai mukadzi wangu anoda kutokadhila neni, but ine handidi, ndaneta nekurarama life iri fake, handimudi asi chero akandibata
ndichichita anondiregerera. Veduwe rudo rwakadai, rudo rwaJesus Christ. Ndio gava nerudo rwakadai rekuti unoti come with your sin, wouya nezvitadzo zvako wotadza, wodzoka zvevoti come, vachikuregerera 7 times 7 times 7 uchingoenda ukadaro. Asi woti aini ndaneta nekudiwa ina handichadi mukadzi akadaro ndomudi, haasi kana attractive. My caution is, how did you marry mukadzi wausiri attracted to? Alright, papo ngatipasiye, ngatiuye kuvakadzi. Nyaya iyi ndaiverenga kuti tiuye kwamuri madzimai tidzidze zvidzidzo zvekuti dzimwe nguva kuzvida vakadzi. Let's learn to put us first, let's put self first, because ndoza kuti kazhinji kacho tinoda vanhu vari around us zvekuti you forget. Uchingoti aiwa munhu unogwira imba yako, munhu unogwira imba yako, asi unogwira kusvika rini kana wakarogwa nemurume akadai? Veduweka zvakaoma. Regai tiverenge nyaya yekupedzisira. Inyaya iri kunditemesa shaya musoro wakanyarara tete. Mavhiki 2 apera ndakasangana namai vangu nyakubereka vari chibage tete, vasina kana kusimira chinhu zvekuti ndakatotarisa divi handingaona amai vangu vasina kusimira. Ndakasangana navo ndichienda kuchimbuzi, vamwe vangada kuziva kuti ndakasangana navo kupi. Amai vangu havarasi njere tete zvekuti vanganzi dzava kudambuka zvokutokura, kwete, handizvoba tete. Amai vangu vakarwara zvekuti nyama dziri kugwadza, kwete kuti zvekurasika njere. Nokudaro madzimukoma angu ari kunze kwenyika akaona zvisina kukodzera kuti mai vangu vagare vega vasina anovaona. Saka takaronga sevana vanyamunhu kuti ndivatore tovatsvakira nurse aid anopota achivatarisa, toita konde sevana kubhadhara nurse aid uya. Ine mudzimai wangu tese taiswera kubasa. Vana vanenge vari kuzvikoro tete, saka taingoda munhu kuti anoona kuti vadya here, vatora mapiritsi here nenguva. Taiti nemudzimai tikamuka makuseni kunovamutsa taingowana vavete zvedu, kudzoka taingovaona vavete zvakare tovaswedza. Kuvunza beauty aiswera navo aiti mbuya vanetsi vanoswera vakarara chake kuvashandudza pamubhedha pano nepapa kuitira kuti vasaita mabed sores, zvekuti aitoti aishanda hake zvakanaka pasina zvinomuvhiringidza. Hama dzaiuyawo pamaweekend kana tiripo dzichiona kuti murwere ari sei, tichionesanawo zvinoda kuitwa nemaspecialist anoda kubhadhara. Sekuti mukati meupenyu taisada kunzi we let mama down nekusava vanhu vari responsible tete. Zvese izvi ndiri kuzvitaura kuti munzwisise state ina mama. So imagine my shock tete ndichiona mama vachifamba pakati peusiku mupassage vachiratidza kuti hapana kana pavari kunzwa, vatori fit. Musana wavaiti wairwadza vachifamba vakakotama masikati tete wainge wachiratidza kuti hapana pari kuti nye chaipo. Ndakashamisika ndikati ko mama matopora. Mama vana chavakapindura vakaramba vachinyerere vachienda kwavaita. Ndakadzokera kuna maiti ndikanotsandangura zvandanga ndaona tete. Maiti havana zvavakataura zvizhinji, vakati tichirega kudisturba mama tivarege varare tozoona mangwana kwakachena. Minduro yemudzimai wangu maiti haina kundifadza zvachose, asi pane chaiziva chaivanza here. Muitiro wavo is not to make sure tete mangwana ndakamuka semurutini kunomutsa mai vaive semucondition yavanga vari zuro. Zvino masibling angu ndenge ndasendera message yekuti mama is getting better, ndichavaudza kuti kudii. Ndakaswera zvangu ndiri kubasa ndichipisha nefungwa ndichizvibvunza mubvunzo kuti kana mai vairwara masikati vasingashanduki ko ndenge ndaona vachifamba mupaseji ndiani, mumvuri wavo here, zviriko here tete izvi? Ko kana vaive varivo vandainge ndavaona hindava vaiita fiti usiku masikati vavete pano tete. Ndakati ndava kudzoka pamba ndakanzwa senge ndatambwa, ndabatwa musana, handichanzwi zvakanaka, ndava kufila fani. Ndakabuda murodhi ndikapaka pasaidi ndikafonera maiti kuti kutyare chaiko ndainge ndotogomera. Vakanditi ndisazviisa panjodzi kana kuisa umwe vashandisi verodhi panjodzi. Vaizoya vonditora pandainge ndiri. Vakasvika maiti ndokuvatsanangura kuti ini ndainge ndarwara. Vakazopedza kutyaira kusvika kumba tete. Hazvina kunditorera mavhiki 2 ndainge ndotokonewa chero kudii. Musana wainge wobata nemakumbo, muviri wese hauchagoni kuti ndidii yezvo. Zvandava kutoshandisa wheelchair naimi, zvandakatokuvara ndakura. Ndakamaniswa kumatest tete, mamwe anodhura ma-MRI, asi kana mazvikokota vakati hapana chavari kuona chakaipa muropa rangu. Ropa rangu raive right. Tainge tava varwere 2 mumba, mai nemwana semumba tete. Takazofambawo kune vamwe vaive nembiri kurapa, ndio vakazondiudza kuti ndaifanira kupumiwa
ndakaona zvandaisafanira kuona, saka amai nyakutumbura vainge vava kuziva kuti ndakavaona, saka ndaifanira kuita pilo yavo kana nguva yavo yakwana. What? Wait, what? Vari kuti kudii kubaba ava? Ndaitadza kunzwisisa kuti what was he trying to say. Murume haana kumboti pamutondo pamusasasa. My beloved mother vaive vasingabvariri machira, nokudaro kurwara kwavaiita vaitoziva chaivarwadza. Kusabvarira machira kwavo vanonzi vainge vapiwa natete vavo, so raitoita senge shave. Ndosaka vairara masikati. Kana nguva dzekunovhima dzasvika, kurara kwese kuri physical havachakunzi. Tete ndakatadza kuzvibvuma ini. Kana mai vangu vaisabvarura machira, kune mhaka yei vainge vasina kundiparadza ndiri mudiki. Handiti zvinonzi shavi harizivi kuti uyu ndiani. Tete ndakazopumiwa ndikatanga kunzwa zviri nani, asi nanhasi ndiri kunzwa kuremerwa nezvandakaona. Uye ndiri kutadza kuzvigamuchira nekuzvitenda kuti ndizvo zviri pagraundi. Mukati hasiriwo mapostori anetsa anoparadza vanhu nekuda kwechiprofita chenhema. Ndiri kurikavha zvangu slowly but sure. Asi ko chandakaona chii tete? Tete nedare handizivi kuti ndinofanira kuripa mai vangu nokuti ndakaona vasina kusimira here, asi ndinoripa kuna ani? Kuna mai here? Ndichiti regerero, mai ndakakuonai muri chibage. Asi kupi? Sei ndinoripa kuna sekuru here ndichiti chii? Ndakaona hanzva dzenyu sina kupfeka. Vanovhunza kuti wakavaona kupai. Handizonzi ndiri kupuma amai uroi ikabuda nepamwe here, asi ina handina kumbobvira ndataura mashoko ekuti amai havabvariri machira. No, I refuse to believe that. Coincidence here kuti ndichiona mai ndichibva ndatanga kurwara. Tete ini mangwana handidi zvinondinetsa. Muri imi vedare munopafambisa sei pakadai? Ndongosiya zvakadare here? Ndodzifambira nyaya dzacho. Handiti vakarapiwa. Sino evhu, hino evhu. Kungosiyana nazvo. Ndozvandingangotaura. Vakavaona gogo vakashama. Masikati munhu anenge achigwara vasingagoni kana kushandigwa manheru. Gogo vanenge vakufamba vari up straight. Haisi dementia, haisi chii. Pambacho ndozvitoripo izvozvo. Saka zvoitwa sei? Ukada kuzotsvaka hanzi inoita unge shuga iri pasi pemaheu. Ukada kuitsvaka kudai paunonodira kudai yanyunguduka. Hapachina. Saka zvinotinetsa zvakadai. Sino evhu, hiyeno evhu. Ungokontinya neupenyu hwako. Tinotenda. Ivo havana kuona zvakaipa, havana kuona mai vakashama, hapana chinoripiwa, vakarapiwa vakapora. Sino evhu, hiyeno evhu. Tokontinya neupenyu. Ndozvandinofunga zvebhozi vakandoti ko mama mapora. Mama havana kupindura. Bhozi vanga vari in the moment vakabatwa neshavi. Saka havana chavanoziva. Kana kuti vanoziva ameno. Asi hatisiyani nezvinhu zvakawanda. Live, quite mind your own business and live a peaceful life. Ndozvandingangotaura semuKristu kuti ngagodi. Bendiwe, tinokutendai nekuteerera chirongwa chenyu. Tiri kudzoka zvekare. Kwete pachannel pano apa search. Takutanga channel new one, you guys, and I wish you guys could come with your support, full support. Tuna kutanga pane umwe akataura kuti vatete ingadai maverenga manovhel echishona. Saka tiri kutanga nema episode edu atiri kuverenga nyaya dzenyu dzechishona. Manovhel enyu ose makaverenga ayaya muchikura. Ine ndinoziva kuti you guys are going to support us, you are going to come and listen. Tinokutendai veduwe. Panyaya yemafuta ndiri kuona kuti vanhu vazhinji vari kuchema nekuti ari kudhura. Zvechokwadi mafuta anodhura because anobvawo kuZimbabwe ari overpriced. Handiti. Saka like I said, ndiri kuda kuita repackage into small containers. As soon as I've done that then ndichauya ndokutengeserai neprice iri affordable yekuti everyone can be able to buy. Asi kune vaya vanotambura nehyperpigmentation, vaya vatraya Nivea Luminous, vaya vatraya Korean, vaya vatraya zvino nezvozvo vane hyperpigmentation. Ndinokuudzai chokwadi kuti this is your product. Regai ndingo, can I just give me some time so that I can repackage to some smaller containers so that everyone can be able to afford. Tinokutendai nenguva yakanaka yatava nayo nekuteerera. I hope alisoze lizvambuke. I hope amuzvambuki lomunyaka. Tinokutendai mendozora kana ndatenda. Bye bye.